kwazwa iva tereri ni vatereri vedumas media. Muzwara nasi tiri kunzvimbo yeOliven kuCenturion. Uko tiri kutaura namadzimai Sara. Madzimai Sara vachakuudzai zvizhinji maererano nekubatsira kwavanoitana kuvanhu panyaya. Zita ndinonzi Sharai Mebo. Farira ichirongo. Ini ndotwa madzimai Sara padare. Ndinonamata chechi yeJohani Masowe yechishanu inotungamirirwa nemuchinjwa wenyenyedzi nomwe. Ndinopindira kuOliven Pretoria. Ndinobatsira vanhu zvirwere zvakasiyana siyana. Ndinobatsira zvakanyanya kuvanhukadzi vane dambudziko rembereko, vana vacheche matambudziko emudzimba, nevakasungwa kunyanya varenge vari mumajere vaya vasungirwa mhosva, nekubvisawo minyama matambudziko akati siyanei siyanei mukati mekurarama kwevanhu anowanikwa mukati mekurarama. Ndozobatsira zvekare kuvanhurume. Ndinobatsira vanhu vane matambudziko epabonde nekucheka masare kunana amai vanenge vane masare vaya tinocheka, vane vana vakachinjika vanenge vachinzi vari kuitinoitwa maoperation mabridge tinoita zvekare. Tinogona kubatsira zvekare nemumafoni, tinobatsira vanenge vari kure, vanenge vari padhuze vanouya wogomba vozondiona tovabatsira. Nevane matambudziko ezvenjusu tinoenda navo, tichinopinda navo mukati meninga, tinovaitira mitambo yavo, tinovabatsira nokuvaitira mitambo. Vanenge vanzi ngavaitirwe mitambo tinovaitira zvekare. Pane here muenzaniso wamungatipa weumwe munhu wamakambobatsirawo panyaya dzemumajeridzi akabuda? Pane murume akanga asungwa atongegwa 27 years ari mujere, iye takangomuitirawo muteuro ndobva azonobuda. Pavakaenda vachinda kunomuona vakabva vadzoka naye, nevamwe vakatoti vatakaitira munamato iwoyo vekumajere. Tinobatsira chaizvo achibuda. Poita yamataura yekuti munobatsira vanhu panhau dzemudzimba, vanenge vakatizwa nevarume vaya vaya munokwanisa kuti vadzokera? Ndine mienzaniso yezvakawanda pane nyaya iyoyo. Vakawanda varipo vakadzi chaizvo nevarume vari kuuya vane matambudziko ekutizwa nevarume. Pane vamwe mai vekuLimpopo vandakashandira paRunhare, murume wavo anga ane 20 years akatiza mhuri, asi vakazopupura vachiti murume akadzoka pamba. Vakatozondifonera ndivo vakandiudza kuti baba vaya vakazouya kumba. Wauya mutumwa waMwari, madzibaba asimabi. Vanochema mbereko, vanochema mabasa, kensa vanopenga kupa masimba kumaprofita. Vanhu vanovharwa mari dzavo, kutizwa nemudiwa wako anodzoka achimhanya. Urwere usingaperi pamunhu, fari uyai muzvionere. Tine masangano muSouth Africa, Zimbabwe, Malawi uye Mozambique. Vari kure, tinogona kukubatsirai panhare. Tobatsira ipapo ipapo. Tibatei isu veDrumas Media panhamba dzinoti +263 714 903 747. Tikusanganisei nemutumwa waMwari. Vauya madzibaba asimabi. Nana mai, uyai uyai vane matambudziko emazino. Pane amwe ana mai vane matambudziko emazino, vane matambudziko ejeko. Uyai tirape, tinobata bata zvekare. Kenza yechibereko, misana tinoita zvekare. Uyai tibatsirane, tiriko tiriko. Uyai tikubatsirei mazuva sevana mai.
tinovabatsira zvekare tozobatsira vanenge vaine matambudziko epabonde vana baba varipo vana baba vane matambudziko epabonde kwozoita vana baba zvekare vanozvimba mabhora aya tinovabatsirawo zvekare ndo zvimwe zvezvirwere zvatinobata-bata kunana baba nevane kenza vana baba varipo tinorapa kenza tinorapa tinoshandisa zvatinoshandisa unongonorwa ega iye aurawa wacho unongonozvirwira ega isu hatinange munhu tobva tanobaya tega tichiti uyu tamuwana uyu achitiroya ngatibaye tinongoita tinongovaka semuteuro zvinhu zvobva zvadzokera kumuridzi kana kuti munhu arovesa mwana wemunhu nezvitukwa nezvitokorochi ndizvozvo tinongoti ngazvidzokere ikoko kwazvabva abigwa tongoti munhu ngaanodzosera chinhu chemuridzi paachitora kana watopengesa mwana womo munhu nesiwo tongomugezawo nemuteuro tongoti ngaanopenga iye azvitanga muridzi wazvo azvibata achitovaka mhiko yekuti umwe munhu apenge totopengesa iye tongodzosera kumuridzi wazvo pane zvirwere zvatinosangana nazvo kunana baba nekunana amai zvirwere zvakaita sepfari vane shuga yaiti kubatsirei shuga tinobatsira chaizvo oregawo kumwa mapiritsi yaitibatsira nepashuga vanodonha vaya nevanonzwa vanhu vava vasingavoni vachitaura muzheve mavo tinovabatsira zvekare yaitikubatsirei tiriko munhu totouti uyo ndiyakuroya panhau yekudzosera tinodzosera asi pane zvimwe zvirwere zvinoramba pachipostori chedu tinoedza nepatinogona kuti tichinje maitiro kuramba tichingomura pane chipostori tinopedzisira takupinda kuchivanhu asi nemishonga yechivanhu yandinenge ndaakubata ndinoita yekurota ndinotongoiratidzwa muhope haisi mishonga yekuti ndinongonochera chete ndinotongoratidzwa muhope kuti mushonga wakati shandisa uchidai ndosaka zvimwe ndichizovimba nazvo kuti chero munhu asungwa achinzi ari mujeri atongegwa mhosva yakadii kana ndatongonotora kauswa ikaka ndikauya ndikamupa achienda anonodzoka nemunhu wake nokuti ndakakaratidzwa ndiri muhope asina ndakatopfeka magemenzi iwaya ndichitorota uri usiku mina igama lame umama usara ngihlala epretoria eoliveni ngisebenza ngabantu ngisebenza ngesonto ngingena isonto elejuwani masowe echishanu ethungamelwa isiphambano esenyenyezi nomwe ngisiza abantu abagulayo ngisiza obaba kuhlanganisela labo mama abanezinkinga ezihlukeneyo imvukuzane siyayelapha abaya esikhathini okungapheliyo umkhuhlane weshukela siyawulapha njalo abantwana abale izithuthwane siyabalungisa labo ma bengakaweli eziko siyabasiza omama abalenkinga yezindlu siyabasebenza njalo ukuthi amadoda bayabashiya siyababiza sibalungise bebuyele emtshadweni wabo ma bechithakelwe yimizi ababotshiweyo kubobaba labomama ababebotshiwe besezintolongweni sebevalelwe emajele siyabaphumisa siyabakhipha sibenzela indayelo baphume abafuna ukubisela umuntu utshayela umuzi wakhe lizulu or utshayiswe izinto siyabisela into kumnikazo lapho kuvele khona sikubisela lathi khona le muva kubuyele kuyetshayela umnikazo okuqalileyo ebantwaneni siyalapha inkanda siyalapha amabala kubomama amasare siyasika abantwana abafuna ukuguqulwa abantwana ababe kuthiwa banqumile siyalungisa abalamabridge asila bantwana abazalwa ngama-operation besekusiba le mvukuzane yesibeletho kubomama siyalapha kubobaba bakhona obaba abaya esikhathini njengabomama
labo baba labo siyabasiza sibalaphe bayalapheka imikhuhlane eminingi siyayelapha siyabamba bamba lapha lalapha ukuze umuntu asile ende siyabe sifuna umuntu alelokhu ebuya ungathi ngoba susebenzisa izinto imithandazo okwe 2 weeks ubusukhangelela ukuthi ngabe sokutshintshile okunye kuthatha isikhathi kuthatha amaviki ezintathu inyanga inyanga ezimbili inyanga ezintathu kuyabe sokuyalunga kodwa abanye abantu sidwa lokuphela inhliziyo sisheshe ngoba siyabe sifuna izinto ezisheshayo yebo kukhona okunye okusheshayo kukhona okunye lakho kuthatha isikhathi so imithandazo siyayenza usiya siyenza bijana bijana kusize siqede noma ule mvukuzane njani siyayilapha noma ulezifuyo emakhaya inkomo azizali ezinye aziyande ezinye siyalungisa lapho ezibayeni le mizi siyayilungisa